myself. Saka tataura kuti tikuenda kupika na Mnangagwa achitonga nyika kuda. Tikuenda kudondo. Iwa una motoka dai una motoka ndatikwenda parai. Tisenge takapuwa zvekuti tizomotoka. Yeah? Yes. Saka hapana mwana asiro Zimbabwe. Ini ndinoda kucha zvakanaka. Kuvamwe avade kucha zvakanaka. Saka toti kudini? Toti ngabve. Ngabve? By divorce. Toto kunyobvora pa unono bvane divorce. Anobvane divorce ere? Ana asi tinotoitaurirana. Hapana norova mwe pamavhoti. We do silence in the vote. Yes, experiment of the Jesus. But mavhoti panogona kunetsa pepa. Anogona kuramba kubva kumusoro. Anogona kuramba kubva sezvakamboita pepa. Amboramba. Wendoona kuti ndiri agent kumapepa ndida kuona kuno zveitwa cardbox kumusoro. Ndakatosaina pasi. Anotaura rigaga ane ema1. Asi we are going to win. Tukuvacha 2018 pepa. Kudenga kwakandiudza kuti Chamisa akatowina kudhara takamupangirozi yemu yamutsena kuita chimanda koti bye step chimanda kuita titamshe koti step. Akawina. Akawina. Ndino urombo. Yezvazvo. Akawina. Ende mukuru yacho akwira ndega achanyara muno. Tatoona picture yacho achitiza muno. Because the soldiers did avachamuda. Benzi.